Chibadura ane makore akafa 1999. Verengai kuti makore aya kusvika nhasi chaita kuti azorangarirwa, azonzi anga ari muimba nemukurumbira. Tichiri kukomborerwa nhasi nemashoko akaimbwa naJohn Chibadura. Dzimba zhinji dzavakwa kuburikidza nemusic yaJohn Chibadura. Vanhu vakurudzirwa kushanda kuburikidza nemusic yaJohn Chibadura. Vanhu vakurudzirwa kudanana rudo runokosha nemusic iyoyi. Paukama hwedu Chibadura nditi kanto pakanga pati patsime redu tese. Kuzivana kwese kwatakaita ndiwo sakaziva kuti ndiri kwanyamukoko vese aiuya pamba paChibadura. Zoti paimba pazengeza apa kataira takaita bhemba so vehukama. Neri achibika bhodho resadza rekuti ipa pakati vana vaviri knowledge na Simba. Vachingori vaviri. Poto yaibika size 6. Chirungu ngachisatikanganyise. Iye ndiri mupundisi wechirungu. Ndatendera nyika dzakawanda ndoparidza nechirungu. Ndakaona varungu vachiita chirungu. Asi chivanhu chapera chaakushayikwa. Nanhasi tikatasa makuva evanhu vanoenda kuchechi umu haana kana kuvakwa. Iye mivechechi ndima ndikutaura nemi ndiri mupundisi wenyu. Unotora chirungu mochiti ndo chiKristu. Zvakatosiyana. maKristu ndikazotenderera ndikaona guva rababa vako risina kuvakwa kana kuiswa dombo nokuvhara mbama. Kuchechi kwangu usauye. Kundikwirewo ndege, kundikwirewo ship. Ferry yakati ndikana ku Northern Island. Namdala George Chibadura wakatondikwizawo ndikaenda kuMozambique kakawanda. Mangwana apa uri munhu magitare unopezera usina chimiro nekuti hauna pako pakunyazozikanwa kunzi munhu ari papi. Mangwana waenda apa unoramba uri munyowani. Magadi yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Susan Mafofu. Ndakamirira Claremont Funeral Services ne-events organizers. Inotungamirirwa naDesire Muloyiwa. Isu tinokwanisa kubatsira
tinokwanisa kukubatsirai kuviga hama dzenyu kunyange dziri kure kunze kwenyika kuumhiri kwemakungwa. Tinokwanisa kukubatsirai kuti hama dzenyu idzodzo dziuye nemutengo wakaderera dzigovigwa zvine chiremerera. Kazhinji kana tichinge tatorawo hama dzenyu kubva nadzo kure, ndo zvimwe zvezvatinoita izvi tichivigawo hama dzenyu. Then tinokwanisa zvekare kukubatsirai kune avo vanenge vachida kuita ribheri hama dzavo dzichivabvisa kwavakavigwa tichienda navo kunovaviga patsva. Zvese izvozvo kuClaremont tinozviita. Makadii mhuri yeZimbabwe. Ine zita rangu ndinonzi Knowledge Nyamukokoko. Ndine dangwe ra Mr. John Nyamukokoko Chibadura. Ndine weJSK Chibadura. Kuno kwatiri kumakuwa kuchitungwiza. Baba vangu John Chibadura ndo patakavaradzika. Mr. Chitungwiza munhu aizikanwa muno munyika nenhau dzekuimba. Apa ndipo patakavaradzika apa. Nhasi tauya kuti tiratidze Zimbabwe yese, ruzhinji rweZimbabwe. Tauya kuti tikuratidzei kuvakira kwatakaita musha wa Mr. Chitungwiza. Mururu kumatenga, mururu kumatenga, mururu kumatenga. Tofara tasangana, tofara tasangana. Toimba, haleluya. Toimba, haleluya. Toimba, haleluya. Toimba, haleluya. Pamusoroi hama dzekwanyamukokoko, pamusoroi vafundisi vanoremekedzwa, pamusoroi ana atezvara, pamusoroi kune vauyawo vakatikuta pakati pedu panogona kunge pane vandisina kutsanangura nekutaura varipo vakuru vanoremekedzwa. Pamusoroi zvakare nzvimbo ino yaSekemutema yatiri. Pamusoroi zvakare makanselas edu nyangwe vasipo nemaMPs edu tinoda kungova remekedza zvakare. Pamusoroi vakuru venyika, vakuru vedu vakaita kuti chiitiko ichi chiitike. Pamusoroi vengoda granites, pamusoroi veClaremont event organizers, pamusoroi vanoimba vanobata nevana vekwachibadura, pamusoroi vese vemamusic organizations, vaimbi kubvira kune bato ridiki kusvika kune vakuru ndisingakwanise kukudombai. Kutenda kwangu handizive kuti ndotenda sei, asi chiitiko ichi hachisi chiitiko chinochemedza, chiitiko chakanaka chakaonekwawo zvichiburikidza nemwoyo yevanhu nevakabatana vose, vakaisa maoko, vakaisa pfungwa, vakaisa mari dzavo vese. Ndinoda kungokutendai. Mwari ngaawedzere. Musangoitira mhuri yekwachibadura chete, asi muitire nevamwe vose variko. Ndinoziva kune vakawanda vakaitirwa, kune vamwe vakawanda vaitotaurwa kunzi vada kuitirwa. Handingavadome nemazita avo, asi chiitiko chanhasi ichi ndinonzwa kufara mukati mandiri, nekuti hazvaigona kuitika dai pasina utungamiri, dai pasina Mwari, dai pasina uchenjeri hwevakaita basa irori. Zvinoburikidza mukuti vana vevamwe vanhu vakakwanisa kuti vaite basa iri. Ndinokumbirisisa, ndakamira semubereki, ndakamirira mai Chibadura, mubereki akazvara. Ndinomirira zvakare vabereki vamwe vose. Ndinongoda kutenda kuti izokomborerwai. Mwari ngaawedzere pamakatapudza. Handi nyore.
tsoka dzamakatsika hadzaikwanisa kutsikika kunyangwe dena handirini, nekuti pamakabvisa nepamakatapudza pakuru, asi kuburikidza nemwoyo nenyasha nerudo. Izorangarirwai pose pamuri. Mwari ngaazokublessai abundantly. Mwari ngaazotutsira kunyangwe nematura enyu. Mwari ngaawedzere kunyangwe nerudo mumafamily zenyu. Kunyangwe nevavengi venyu ndinotaura kuti Mwari ngaaramba achingovapa rudo, nekuti pamunotsondorwa ndopanobva simba renyu. Imi izvozvi kune mumwe akati hama dzake kune vasingatambure here, asi aiwa kutumwa kwawakaita kwanga kune chinangwa kuti enda kunobatsirawo mhuri yekwanyamukokoko. Zvichida mukubatsira mhuri yekwanyamukokoko ndokuchaita kuti uzowanda zvekuti usumukire mberi unobatsira mhuri yekwako. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti Mwari anoda pane zvakazvidzika. Pamatangira munombotarisa kuti aiwa rega titangire kuti tiende kumusoro. Aiwa makatarisa makaona kune vakataura, kune vakasoropodza, kune vakaita sei, asi makangotaura kuti regai ndiite saamai sehuku inofamba youmbiridza mazai ayo kusvika izvare nevana vayo. Chibadura aane makore akafa 1999. Verengai kuti makore aya kusvika nhasi chaita kuti azorangarirwa, azonzi anga ari muimba nemukurumbira, azonzi aita sei ndimwari. Ndosaka ndaimba kuti ndimwari varonga izvi, nekuti Mwari vanga vaona zvakakodzera, vaibika vachikwenenzvera, vachiona kuti mwana wangu pane zvese zvaakaita munyika patasvika nguva yekuti ndizoratidza kuti raiva gamba. Nekuti paakafa kuda denda kaenda kune mwe munhu ndakatiterera masoko achibadura aimba, mwe munhu aita haazvipiko, asi kuda burikidza nevanhu vakanga vakuteerera. Hanzi chakanaka chinonaka, hanzi wine tastes better with age. Chibadura aonekwa kunaka kwake neuchembere. Ndiani waronga kudai, Mwari wakanaka. ndiani waronga izvi, Mwari wakanaka. Ndinongopfuurira mberi ndichingoti aiwa chitiko zveshuwa ndiMwari varonga. Regai tichipfuurira mberi takupa mukana uyu wechiitiko ichi che-unveiling of the tombstone. Takupa kuna mufundisi. Inini ndingori MC kukwenenzvera kuti aiwa munhu chaiye ndini MC kuti zvinhu zviendeke. Aiwaka ndakangokura ndichinzwa vanhu vachingoti kwangoti chashayikwa, ndaingonzwa zvichinzi I take this opportunity. Saka ndakakura nchingofunga kuti mike inonzi opportunity, saka ndapiwa chi-opportunity nhasi. Regai ndichishandise. Mufundisi, over to you. Ndinoda kutenda na MC ari kutungamirira basa riri pano. Ndinodawo kutora mukana uno kutenda vatendwa vazhinji na MC wedu, zvikuru sei mutungamiri wenyika yedu baba vedu vaMnangagwa naamai Auxilia. Toda kutenda vaimbi vese, bato boka rese rezvemusic rearts muZimbabwe. Toda kutenda vari kuronga chirongwa chakadai chekurangarira vaimbi vedu. Regai nditaure zvishoma pamusoro bebasa ratinaro panapa. Basa riri pano hachisi chinhu chidiki, ibasa guru kwazvo rekurangarira gamba rakabata basa, kana kuti richiri kubata basa. Pachirungu tinotaura kuti legends do not die. Amen. But vision inoramba ichifamba, but they sleep, they rest. Saka tichiri kukomborerwa nhasi nemashoko akaimbwa naJohn Chibadura. Dzimba zhinji dzavakwa kuburikidza nemusic yaJohn Chibadura. Vanhu vakurudzirwa kushanda kuburikidza nemusic yaJohn Chibadura. Vanhu vakurudzirwa kudanana, rudo runokosha nemusic iyoyi. Saka music yakaimba imwe nguva inogona kupfuura mhari idzo dzinogona kunge dzakaparidzwa nevamwe vanhu. Saka achine basa raanga akatumwa naMwari kuzoshanda nyika inoyi. Chechipiri chandinoda kuti nditaure samufundisi ndechekuti ndinoda kutenda vaita basa iri vengoda Mwari vakuitirei zvakanaka, uye zvekare varambe vachiwedzera basa renyu, nekuti hazvisi kurangarirwa nevanhu vakawanda. Hama dzangu muri panapa,
tinoona kuti vaimbi vazhinji vanenge vari vechirume. Kana afa anoenda nezwi rake, madzimai anosara, havana chavanozogona kuita kuti vaite show. Vana vanosara, havana chavanozogona kuita. Saka chandiri kukurudzira kunyika ino yeZimbabwe, kana ndiri seni dai ndaiva nemari, ndo vanhu vandinoti ndo vaifara kuti vapuhwe motikari, ndo vanhu vaifara kuwana dzimba, ndo vanhu vaifara kupuhwa mari. Sei ndadaro hama dzangu? Ini ndaita mufundisi for 22 years. Ndaita mufundisi for 22 years ndadzidza. Ndaona kuti munhu anonzi muimbi kana muparidzi anogona kuchinjwa nziyo dzake nemharidzo dzake zvichienderana nemararamiro ari kuita. Akava munhu ari kutambudzika anoimbawo zvekutambudzika. Akava munhu ari soba asina zvaari kufunga, nhambo dzaari kufunga, anopuhwa naMwari zvekuimba zvigovaka nyika inoyi. Saka ndiri kuda kutaura kune vakatiteerera vari kunze vari kuona kuti kana tichibatsira vanhu, ngatibatsirei vachiripo vari vapenyu, vachakwanisa kuti vazosiyira mhuri dzavo nhaka, vagone kuzosiya chipo chavakasiya. Ndoda kutenda vakomana nemhuri yese vagona kuchisumudzira vari kuimba. Music ichiri kuenda mberi, haina kupera. Asi chechitatu chandada kutaura ndo chakanyanya kukosha, pakuti hama dzangu, ngatisapotei vanhu ava, ngativapei zvikwanisiro zvekuti vakwanise kuti chipo chiri mavari. Chipo chiri mune munhu ndo chinogona kupararamo dzinza rese. Saka ndinoda kuti kana tichivabatsira, ndakaona kuti munhu ane chipo akasava nemari anogona kushandisirwa chipo chake nevane mari. Munhu anogona kumushedza kuti uyai muridze usiku hwese achiridza nechipo chake, munhu uye ndiye achaenda nemari, ivo vosara vasina mari. Saka ndiri kuti ngatipei mari pane chipo, ngatise mari pane chipo chedu. Tinoda kutenda Mwari, nhasi tiri kuvhura dombo ragadzirwa rakanaka ratichaona tese pano. Handitika tinoda kuti munhu wese ari pano azomboitirawo vabereki vake zvakadai, azomboitirawo hama dzake zvakadai, nekuti Bhaibheri rinoti ukaita chakanaka haungafari here. Tikaita chinhu ichi taitawo zvakanaka naika. Chirungu ngachisatikanganyise. Iye ndiri mufundisi wechirungu, ndatenderera nyika dzakawanda ndoparidza nechirungu. Ndakaona varungu vachiita chirungu, asi chivanhu chapera chaakushayikwa. Mwari ndiye akati ngatiite munhu nemupanyanidzo wedu, kureva kuti pane hunhu hwevanhu hunoita kuti vanzi vanhu. Nanhasi tikatarisa makuva evanhu vanoenda kuchechi umu, haana kana kuvakwa. Iye mivechechi ndima ndiri kutaura nemi, ndiri mufundisi wenyu. Munotora chirungu mochiti ndo chiKristu, zvakatosiyana. Munhu anounganidza mari yekuenda kuPalestina kunoona guva raJesu asimo akamuka, guva rababa wake haazive pariri. Anounganidza mari kupa mufundisi wedu ari kuenda kuPalestina kunoona guva raJesu asimo, rababa wake hanzi hatiite chibhoyi, hatiite chibhoyi, nekuti ndera baba wako. Nyaya yandoda kuverengesa pano inyaya diki diki inobata, iri muBhaibheri, yamurume ainzi Nehemiya. Murume ainzi Nehemiya, naNehemiya chapter 2 kubva pavhesi 1 kusvika 5. Murume anonzi Nehemiya anoshanda mumba mamambo Atazekisa, ari mudiri wewaini, achitanga anwa iye mambo vozonwa. Asi nerimwe zuva anopunyaira pachiso chake zvigomunetsa. Ishe vagouya kwaari voti, ko nhaiwe waita sei? Zvobva zvanzi, Ishe, ndingagofara sei kana nzvimbo yakarara madzibaba angu richiita kunge dongo. Waini ainwa, zvese zvakanaka aigara anazvo, asi akatanga kufunga kuti izvi hazvisi zvangu izvi. Zvese zvatiri kuita zvese ndezvedu here? Marinda ari muJerusarema akatswa nemoto, masuo acho akatswa nemoto akadonha pasi. Saka handingafare ndichikudirirai waini, mambo. Chinditenderai ndiende ndinovaka marinda pakarara madzibaba angu. Bhaibheri rinoti akaenda pamabvi akanyengetera, ainamata kuna Mwari, haana kuomberera. Hapana madhimoni anga aripo, akanamata. Ndokubva atenderwa namambo kuenda kunovaka Jerusarema, kwakarara madzibaba ake. MaKristu
ndikazotenderera ndikaona guva rababa vako risina kuvakwa kana kuiswa dombo nokuvhara mbama, kuchechi kwangu usauye. Sati go deeper, usina kutarisa kuti baba vako vakashanda kuti uve zvauriswa vakarara pakaita sei. Unozonzwawo sei iwe nekushandira vana kwauri kuita, wobva wafa nekuvashandira, wobva wafa wobva vati aiwa zvarova hatiite chibhoyi vongokurasa kana kurangarirwa hapana. Tichakuonai muna August tichienda kuHeroes Acre kunoisa maruva nekupembera muchitenga maice cream. Makuva ekumba kwenyu haana kana kuvakwa. Handisi kuti zvakaipa kuenda ikoko, asi magamba enyu ekutanga ndeakakuberekai. Nzvimbo yako ndekwawakaberekwa. Ukati baba vari kudenga, Mwari vanitarisa baba vaunavo pasi. Unogoda sei wausati waona, uchisiramba waunaye waugere naye. Pakashaya rudo hatigone kuita chinhu. Haleluya, murekwa Nyamukokoko. Vanondiziva kwandinoshumira ndakutoparidza izvozvo, handina zvimwe zvakawanda. Ndiri kunotaura anonzwa anotonzwa. Rudo, imboti rudo. Rudo rukashayikwa pakati pevanhu vanopatsanurana. Bhaibheri rinonditaurira muna Johani chapter 10 verse 10. Roti mbavha inouya chete kuzoba, kuuraya nekuparadza. Ndakavenga munhu anoparadzanisa vanhu. Iyeni ndinogara ndine vanhu vakasiyana siyana nekuti ndinoda vanhu. Handigone kuti ndigare nemunhu anopatsanura vanhu, nekuti chinoita kuti zvinhu zvifambe kubatana. Mwari akapa mumwe hupfu, akapa mumwe muriwo, akapa mumwe mafuta, akati chiendai munobika mudye. Zvino ane hupfu anoti handitaure neane sauti. Satani anoparadza vanhu, bobva makuvara nenzara dzinza rese. Haleluya. Kuparadzana kunogona kuva kuparadzana kwekuti mumwe ari kugara kuchitungwiza mumwe kumufakosi. Kune kumwe kuparadzana kwekuti murume nemukadzi vakatsamirana mapendekete but vanoparadzaniswa vakadaro. Batanai vanhu vekwanyamukokoko, batanai. Toda kukunzwai mumaredhiyo, muri number 1 imimi. Ndikateerera music yaJohn Chibadura nhasi inotopfuura yaKilati. Ndatotaura ndikaiteerera inini inotanga yakareleaswa nezuro, nekuti ine mashoko anovaka. Nanhasi dzimba dzedu isu zvadziri tinoteerera music, tisina kutoenda kuchechi kwacho, tinonzwa music iyo, tinodzidza nyaya yerudo iyi. Mutorwa nemutorwa wakagarisana nekuda kwepamusana berudo. Anditika ndinokutendai zvikuru panguva ino yatasvika. Inguva yatatenderwa naMwari kuti tivhure dombo iri rakanaka iri ragadzirwa namadzisawira edu. Vari pedyo here madzisawira aya? Vandinoda kuti vamwe vese nguva ino toda kuti tipfuurire mberi nebasa. Ndoda kutendai nenguva yenyu nekuuya kwamaita kwese. Nguva ino toda kuti tipfuurire mberi nebasa. Ndoda kutendai nenguva yenyu nekuuya kwamaita kwese. Ndikaitishedza amai varipo vachiri vapenyu. Handitika amai vachiri kukika, vari kurarama, vakatichengetera munhu waMwari uyu akatumwa basa uyu. Vari pano, toda kuti vauye pano vambotitaurei mashoko avo saamai. Handitika ndiwe here ungandidaro kubvira zuva ratakadanana. Ndakakudza kuti ndine vana vangu. Soroi vana veZimbabwe. Vana vako ava ndichavachengeta. Vana veZimbabwe, ini ndinoda kutenda, ndine mufaro mukuru wamandiitira zuva ranhasi. Ndinokutendai nemufaro. Ndimi maitisa kuti nditengerewo dombo remurume wangu John Chibadura. Saka ndinokutendai. Nemi aMunangagwa namama Kusiria Munangagwa, ndinokutendai nerudo. Nemi vekungoda tendai mbofana, ndinokutendai. Makatadza kuita basa kumba kwenyu kana kugara nemudzimai wenyu muchigadzirira John dombo rake. Ndinokutendai, Mwari vakuropafadzei. Nevese vakabata vakabvisa mari dzavo, Mwari ngavakuitirei nyasha. Ndinokutendai panguva ino, Mwari vakuropafadzei. vakomana vanouya, regai musikana ambotaura. Musikana ini ndinonzi Isabel Nyamukokoko, ndiri mwana musikana waJohn Nyamukokoko.
uye watinoti John Chibadura ndivo baba vangu. Ndinoda kutenda kunemi vakuru vedu venyika ino yeZimbabwe. Ndinoda kutenda vengoda vakagadzira dombo rababa vangu, nekuti isusu sevana zvanga zvakatiomera, shungu dzanga dzirimo mumwoyo, asi zvikwanisiro ndizvo zvanga zvisipo. Asi tinokutendai zuva ranhasi, ndine mufaro wakawandisa nekuti makazadzikisa zvishuwo zvemhuri yedu, makazadzikisa zvishuwo zvaishuwirwa nemwana wamai vangu Nyaradzi. Ndicho changa chiri chishuwiro chake kuti dai agadzira musha wababa vake, asi nguva yakamutora asati achizadzisa. Vakomana varipo vari kutakura legacy. Vakomana ava vari kutolonja album iye nhasi uno manheru. Kunenge kune mafaro kuchitungwiza kwa Mr. Chitungwiza. Vana va Mr. Chitungwiza ndo vari panapa ava. Ndo vari kutakura chipo chamudhara vari kupurira mberi nacho. Regai tinzwe kutaura kwavo vari pakati pedu kudai. Makadii ndonzi Knowledge Nyamukokoko. Ndine dangwe ra Mr. Chitungwiza John Chibadura. Chokutanga ndoda kutenda Musiki atipa nyama nemoya kuti zviri pamwe chete muzuva ranhasi. Amen, amen, amen. Amen. Ndozoda kutendawo vakuru venyika ino Mr. President Emmerson Mnangagwa nekuti pawo mukana wekunge tichitoitawo chiitiko chino chimuzuva ranhasi. Amen. Pasina zvinotidzivisa nai. Totendawo amai Auxilia Mnangagwa nekuratidzirawo kwavari kuitawo kuvanhu vose kuti vanofanirwa kuitirana zvakanaka nai. Sezvaito vengoda granite vaitawo zvakanaka kwatiri, saka tinovatenda zvekuti izvi zvanga zviri zvanga tichishuwirawo kunge tichiita but tanga tichikundikana, asi zvanhasi zvazadzikiswa nekuti zvatoitika. Ndovatenda vese nemhuri yese yeZimbabwe. Tinoti makadii mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa John Nyamukokoko. Ndiri wechitatu pakuberekwa. Amen. Ndinotenda nechiitiko chiripo nhasi nekuti hakusi kuda kwedu, asi Mwari ndivo vazvironga. Tichitenda vose vabata pamusoro pemusha wababa. Tinoti maita basa kuti Mwari ngaawedzerwe pane chabviswa. Tinoti maita basa. Noti makadii mhuri yeZimbabwe. Tinoti madii vese vari pano. Ndotenda Musiki ati ipa simba rekunge tiri pano, atipa mweya wekunge tiri pano. Ndotenda vakuru venyika vedu vaEmmerson Mnangagwa, president wedu wenyika ino, vakarakidza rudo kune vana veZimbabwe kuti vaitirane zvakanaka mukati menyika ino iyi. Tinotenda zvikuru kwazvo kuna mai Auxilia Mnangagwa nerudo rwavo nedzidzo zvavari kudzidzisa vanhu. Vari kudzidzisa nevana vadiki futi kuti musaite madrugs, munogona kukurumidza kuenda pasapo. Amen. Saka zvinokudzwa nekutendwa izvozvo. Ndotenda vengoda granite. Vengoda vakava vaita zvakanakisa muupenyu hwedu. Tanga takaitisa rimwe dombo rakaibiwa panapa. Asi zvisinei vengoda vakazviona nekuti vanhu vanga vakushoropodzawo nepavanoitawo vasingazivi kuti zvanga zvakamira sei. Asi amai vedu vakaitisa dombo iri, ende dombo ranga rakanakawo zvaro. Ndovatenda futi mai wavo. Amen. Ndotenda ngoda, ndotenda Claremont ava vaita decoration yakanakisa. Inotodiwa kana mubedroom chaimo kai. Saka ndinotenda zvikuru kwazvo kune vese vari kubatsira. Vakawanda vamwe vari kuona, vari kuzviziva, vari kuda kubatsira but moyo uri kusvika here kana tota svikai takamira takakumirira vese. Saka
nekudaro ndinotenda zvikuru zvacho zvakawanda zvacho zvataurwa nemukoma wangu nemunin'ina wangu zvataurwa zvakawandisa. Ndotenda vamutambadiki vari apa, ndotenda mudhara wangu Mr. Magasu vari kumba kwavo. Ndinovatenda zvikuru kwazvo vaita kuti chiitiko chakawanda nezvinhu zvatiri kuenda kunoita kulaunch kutanza uku kuti zvifambe zvakanaka. Ndinovatenda zvikuru kwazvo. Ndotenda Sawira ndo madzisawira edu aya vekwachitiva tanga tiri tese uyai Masawira akakwana muroona ari kupi yamaita raji uya tone anakareni mane Zimbabwe. Badura my knowledge vakaberekwawo vane kusaidi kwavari kubva nako pana sekuru vakashanda navo. Chekutanga ndotenda hanzvadzi yangu hatiti indo ndiri tembo ndikatovaona mukoma saka taita namukoma nemunin'ina panguva yacho. Hatiti Chapi wadi kudai iwewe zita iri ndakaripiwa nasisi wangu rekuti Chapi harisi rangu indonzi tendai. Hatiti right zvataura mukwasha wangu pano hakusi kunyepa. Taigara kunge mazongororo sokuti radhuma rimwe ndorichaona kuti richafamba sei. Tichichengetwa nemurume mumwe chete iye. Vana pamunini vana vavo mwaitoya nemudzimai remhuri yake. Ndosa akati somwe kuti ko zvauya kumba kwangu haufungowo kwako tanga tawandisa. Hatiti saka naiwayo ndichitenda kuvazukuru vangu kuti zvamaitira baba wenyu izvi kaizvi neniwo nezita randakapiwa da kuzviitirwawo futi. Indonzi Chapi kaina handa kuberekwa njinzi Chapi. Nevaimbi venguva yamudhara vane mukurumbira vakaita mukurumbira ndofunga munovaziva. Handidya ndo babani baba handidi baba handishaira baba rutsoka vari pano regai tipe knowledge kune nyati vari pakati pedu. Aiwa tinode kugamuchirana tose Mwari ngaakudzwe muzita raJesu ameni. Vaimbi vanonamata akunamata vaimbi inonzi legend knowledge kune nyati. Chandisvitsa pano inyaya yevana vehama yangu John Chibadura vaita zvinhu zvakanaka zvakadai. Mwari ngavakomborere vai Chibadura nemhuri yose. Ndakamirira malegendi ose muZimbabwe. Tokwadi ini naJohn Chibadura tiri vanhu vaikenerana zvakanyanya kana kuti kuwirirana. Kuwirirana ndokukenerana. Pana Nyamutambapo taishandidzana tose sevanhu vanga vachiimba tose taiwirirana zvakanyanya. Kana ini ndisina show ndikanzwa kuti Chibadura ari kuridza paNyamutamba whatever kwanenge echiridza ndinosvikapo. Iye otofarawo kuti hey ndatsikwawo nekasongo band vana knowledge kune nyati vana Makosi Banda vana Ketai ndo vandaimba navo. Tinode kutenda zvikuru takashandidzana nehama yedu legend John Chibadura. Thank you very much. Saka tinovatenda zvikuru nekuuya kuzotsigira chiitiko chino chegamba maita basa munhu waMwari. Mwari akuitirei zvakanaka. Inini ndiri munin'ina wamai Chibadura mutedzani wavo ndinoitwawo mai Sondi. Saka ndini ndinoda kutendawo ndichiona chiitiko chaitika pana bamukuru vangu apa. Zvinofadza sei zvavaitirwa bamukuru vangu izvi. Ndoda kuti musumudzirewo vana knowledge vari kuridza baba imimi ndimi vakuru venyika neivo vavakaguva iri. Ndinoda kukutendai. Regai nguva ino tishedze pane mumwe munhu wakasara pabhendi. Vanouya vese. Foromani namande. Mande. Imbariro dzakamira nebhendi.
tinotenda kwamuri vese vabata chikamu chino nekuda kwemamiriro azvo zvakaita. Tinotenda, tinoti ngatirambei takangobatana kudaro. Baba varerapa varambe vane mwoyo kuti tirambe takabatana nevana vavo, tingave vatorwa asi tavanhu chimwe chete. Tinotenda vatungamiriri vedu zvakare vaita kuti zvive zvinowanika zvakadai pamusoro pezvinhu zvisina tarisiro nazvo kuti zvinobuda makore mangani tichiona zvakangodai, asi nhasi zvaburikidza. Tinokutendai. Ishmael Chibamba Ashumba vanondiziva. Ave ndinotanga kubatana Mr. Chitungwiza 1994 muna August, ndokubva tazongotiwo Mwari vanotonga, ndokubva ndakamiriro ipapo takambosara takadai naRodrick Chemdara. Ini as a long service member yeTemple Brothers handina zvakawanda zvandinogona kuti nditsanangudze, asi zviripo zvakawanda nekuda kwenguva yedu. Ndakasenza nevanhu ava, ezvino ndakasenza nababa wavo, nhasi uno ndiri kusenza nevana nekuda kwechimiro chokuti vana vakanditi no Shumba chiuyai pano pamakasiyira nababa ndo patoda kudi patinotangira kuti tichienda mberi nanhasi tiri tese. Hatichaziva kuti tinoparadzana sei, asi ndoti sungano tibatane tive chinhu chimwe chete. Tinotendawo. Ndinoitwa Lazarus Kabi. Ndinoitwa Lazarus Kabi. Ndinonzi Fromani. Ndiri madunhu rirwa. Ndakatanga kushanda namudhara Nyamukokoko John Chibadura 1996. Ndaichinja na gitari namukoma Chibaba. Saka mukoma John vaiwene kaitiro kavo kekuchinjanisa magitarists. Vaida kusiyanisa musambo maoko avo. Handi mazvona. Saka mashanda arara mudhara John anga akanaka nekuti wangu ari munhu wangu ari rudo. Vaitofarira music. Maitiro avaiita ndekuti pese pavaishanda nevanhu vavanoshanda navo wangu ari moyo wakanaka, wangu ari rudo. Ina hapana takambopesana kana kudini. Tikaenda tese kuUK kundikwirewo ndege, kundikwirewo ship ferry ndikaenda kuNorthern Ireland namudhara John Chibadura wakandondikwidzawo. Ndikaenda kuMozambique kakawanda, tikaenda kunonzi kuBotswana, tikaenda kunonzi kwakawanda wanda Malawi takaenda namudhara John. Saka ndototenda nekuti mudhara vakandionesa wenyika, vakandionesa music ndisatarisiro nazvo. Saka ndinotenda kuti mudhara John vakandionesa upenyu. Ndinokumbirisa mangwana apa uri munhu magitare unopedzisira usina chimiro nekuti hauna pako pakunyazozikanwa kunzi munhu ari papi. Mangwana waenda apa unoramba uri munyowani kana kupiwa mari yechikwereti yekuti unobatsirika kumba kwako kana kutenga stendi yako hauiwane nekuti uri munyowani nguva yese. Saka hausati wane chimiro chekuti unogona kukwereteswa kana kutengerwa imba, hazvibude nekuti unenge uri munyowani. Hatizive kuti uda kuenda zvadini. Fume mangwana totonzwa wanzi uri kwaNhingi, fume mangwana totonzwa ndo zvakaitika kune mukomana. Saka hatigarisane pamabasa, tipanane zvimabasa, tinoona tine chimiro chokusenza, tine moyo mumwe chete. Mangwana magitari aya tinosangana pamwe chete. Saka hatisenze tiri pamwe chete, tine chinangwa chimwe chete chekuziva kuti tinotangira apa tatangira apa, tiri kuperera pakati. Tisazove tinowana hwana watinoshorana naye nekuda kwokuti iwewe takushora tashorana, iwe magitari ndeyekufurirana. Magitari ekunzi amira apa kufurirana, tichiita chinhu chimwe chete. Tinokutendai vanhu vemagitari batanai. Tinotenda. Baba waNyamukokoko munin'ina waJohn vari pakati pedu. Vachasvika pano vataurewo. Ava ndo baba vaNyamukokoko varipo izvozvo. Pamusoro imhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Tekshua Nyamukokoko Tsavaya. Isiri mwedu zvakare Mwanza. Ukanzwa munhu anonzi ukaMwanza ukaTsavaya Nyamukokoko tingori chinhu chimwe chete. Uyu wataungana pano nechitiko chiri pano ainzi John Nyamukokoko rinozikanwa, asi ainzi John Chibadura. Nyamukokoko ndiro redzinza, Chibadura ndere kubasa. So ndinopa kutenda basa guru raitwa neveGranite ava itiitira basa rataunganira pano, vatiunganidza pano nhasi. Saka panguva ino ndiri kuda kutenda mhuri yese kwaNyamukokoko nevese vari mukati menyika
mukati mekurarama tinofanira kunge tiine chinhu chimwe chete. Chibadura akanga ine shamwari dzakawanda. Mukufamba shamwari dzake dzaive muno, dzaive kunze kwenyika, kwamainzwa kwese kwaaienda muchinzwa zvaaita ikoko. Ava vaita izvi nhasi havasi vemuno, ndevekunze futi kupi ikoko. Saka tinofanira kugadzira ushamwari unobva mumba mako uchibuda kunze. Ushamwari hwaina Chibadura aive neshamwari yake mudzimai wake Neria David. Ndo waiwirirana nezvavaiita, vakabereka vana vavo. Nhasi vamanzwa vachitaurwa nezvavo panapa kuti pane vana vacho vakapfeka magambusi nemahovhorosi nemaworksuit ababa vavo. Saka zvinhu izvozvo tinofanira kuti tizvitende. Ini ndinozvitenda sababa vakasiyirwa mhuri iyi. Pega pega pavaita chavaita vanondidedza. Pega pega pavaita chavaita vanondidedza. Nhasi vanotidedzera zvinhu zviviri. Vatidedzera album launch, vatidedzera dombo rayo vakaitirwa iri raitirwa neshamwari dzababa dzamukoma. Saka panguva ineyi tinofanira kuti titende tese tiine mwoyo mumwe chete. Mufundisi aripo vachitirayira, mufundisi wamborayira vashoko rokuti mumwe noumwe ane chipo chakapiwa, ngatisimudze munhu pachipo chaainacho, chinochengeta mhuri yese. Zvisiri kuti ndekwaNyamukoko chete zvazvaitwa izvi nhasi. Chero ikoko neve vari mukati meZimbabwe, mukati menyika, wamaona kuti ane potential ezvizvi, zamai kuti mubate naye momusimudza kuti mese mugowana kubatsirika. Mukoma vakanga vaine rudo rwokubatanidza, nokuti tese isusu mukati meukama hwedu handitika vekwaNyamukoko paukama hwedu tese pamusoroi paukama hwedu paChibadura nditika ndo pakanga pati patsime redu tese. Kuzivana kwese kwatakaita ndiwe sakaziva kuti ndiri kwaNyamukoko vese aiuya pamba paChibadura. Zoti paimba yepazengeza apa katairira takaita bhemba so veukama. Neri achibika bhodho resadza rekuti ipa pakati vana vaviri Knowledge naSimba vari chingori vaviri. Poto yaibika size 6. Yezvo ndiani muroora angabike size 6 akarara magore 2 years pamusha pake. Ndiri kuti munoona Chibadura zvakanga ari mwoyo wakanaka. Aiunganidza hama dzake dzese dzaiungana pamba pedu isi pamba pake iye. Kuti tese tizivane, taizivana pamba paJohn. John aine vana vaviri Knowledge naSimba. Tiri pazengeza 2 apa muna Chisomo. Imba yese full house yanga sina loja. Asi pakurana isi veukama tairana takaita bhemba imba neimwe hakuna imba yairana isina munhu. Ende panguva iyoyo ndofunga mai guru wangu wakati mwana mudiki vaiti chero Knowledge akachema vaimira nemudhuriso vachichema chidzamira. Vasakapedza kutora mwana womugadzika pasi wobika zibhodho size 6. Size 6 iri akapedza kubika topiwa tese sadza tonye hakuna irara nenzara, hakuna irara sina kufuga. Angaine rudo mukoma wangu nemunhu wese. Aigwikwichira hama dzese mukoma wangu, aigwikwichira kuna wairasa. Kudai angarisa nhasi varoora varipo panguva ino yatiri, varoora vanhasi unoyu. Akabika bhodho size 4 chairo chairo. Haambopedzi 2 years. Anobva ati iwe akutonesa nemurume wake, zvipano pamba penyu ndazvitadza. Aiwa pamba penyu pano ndazvitadza. Aiwa ndakuenda kumusha kwangu. Asi mai guru vangu vakanga vaine rudo rwekuti hakuna irara nenzara, hakuna rasina kugeza, hakuna usina sadza rako ukasatoridya wairisangana mangwana riripo. Rasinga zinoti zvapo hapo. Saka ipapo ndinotenda rudo rwatakaitarisirwa ndatairatidзirwa namukoma. Saka panguva ineyi tinofanira kunge tese tine mwoyo mumwe chete une rudo. Chikafu mwenzi haapedzi idura. Zviripo izvozvo munotodya mukararama. Pamusoro iyi chekutanga ndinoda kupa kutenda kune vose vatikutawo panzvimbo ino mukati mezuva ranhasi. Tichitendawo zvakare vengoda Granites nekutipawo ruremekedzo rwakadai, kutiisira dombo rakadai panova patiri mukati mezuva ranhasi. Ndinotenda zvikuru pane chiitiko chakadai. Chekutanga ndinotenda Mwari. Unonzani? Ini ndinonzi Jonas Mutsabayo kana Chibadura kana Mwanza. Ndinopa kutenda zvikuru chandinotanga kutenda ndiMwari. Noti Mwari ndo vakapfeka mumwe vanhu avo kuti vaite rudo rwakadai. Saka ndinotenda nevose vatamanudza ruoko rwavo vasatamanudzire kune Yesu chete asi vatamanudzire kune vamwe. Vanhu vazotora chidzidzo kubva ipapa. Saka ndina mashoko mazhinji andiri kutaura asi ndinotenda kuti vanhu baba vedu vatakagara navo vaitichengeta, vaita rudo, hapana vavaisarudza kuti mwana ndiwani, vaitora semwana wavo. Saka ndinotenda namama
vatakagara navo ava ndofunga zvataurwa kuti magariro ataita taigara zvakanaka vasina rusaruro kuti uyu ndewani uyu ndewani. Kanganai Mutsavanyo, ndoda kutenda nenguva yandapiwa muzuva ranhasi nekupiwa mukana kusvika pano ndiri mupenyu nevose vatikuta nevose vari pano, ndichikumbirisa kuna Mwari kuti dei vatichengeta makore akawanda tirambe tichionana nekusimbisana muupenyu hwenyu. Zvati zuva ranhasi ndanyanyotenda ndechekuti ndapiwa mukana kuti ndisvike padumbu rababa vangu rakagadziriswa nevakagadzirisa. Inini kubva ndiri mudiki nhasi ndazondikuna baba vangu, but nhasi ndinozoti baba vangu ari papi kuburikidza nerudo ndo rukuru. Dei pasina rudo dei tarisiri pano, saka ndinongoti ngatisaperere kwatiri, ngatisamboenda mberi. Ndonzi Trace Tsawayo, ndoda kutenda vese vakamira pakubatsira kuita zvese zvaitika izvi. Ndongoda kutenda Mwari vakapa vanhu vamwoyo wakanaka, Mwari varamba vachivaropafadza. Ndonzi Gloria Mwanza, ndiri mwana wababa ivava vakashaika vachaumwa nhasi pano. Ndinoti zvakaitwa izvi ngazvisaitwa isu chete asi ngazviitwe nevamwe vese vachaitwa. Ndinotenda kuti titaungana tiri vatano tichifara tiri pamwe chete tipfuurire mberi, toti femiri yedu ngatibatanei tirambe tichibatana zvine zvichiitika tiite pamwe chete tese. Ndinotenda hangu. Inini ndonzi Turare Mwanyari, ndofunga nhasi zuva ranhasi ndikunzwa kufara ndasangana nehama dzangu. Izvezvi ndane 41 years, December 20 ndane 41 years. Handina kana wani hama yandaiziva. Ndatanga kusangana nehama dzangu nhasi pano, saka ndikunzwa kufara nezvikuitika pano. Ndaona ugora baba wangu. Chibadura Zivalebo, Demunu, Akatanga Kuyane Cordless, Muzimbabwe, Akaita Gitare Rairira, Akavaita Munokuyane Stand, Akaita Radio Grandigia Irira, Atitaurira, never Dangar Baduze, Karen, I tell out Chibaraita of the Jim Kati Okwazi. I know Zavana, Karen, I know $50 yangu ndikuida kutanda. Aiwa mari yangu ndikuida.
nevazukuru vairi verengerwa ravhurwa nani ravhurwa nani handoda kuti vagadzirire tiri mutv vabereki gadzirisanayika wakarwa kurwa kwakanaka zorora murugare sawi munoda kutota nhasi munotota nhasi hariverengweni kugona ndekwako jondi rumbidzo ndeyenyu mwari kugona ndekwako joni rumbidzo vanotota nhasi munotota nedziwe zvaita chichivhura programu ngapere nchamuna vane ruchara chirizani Simba. $70.